Tona peta nyaya iri kuchaura panapa musoro pamaitiri naKetina chinzi maitiri vadzokerana kukwirana naKetina ndokuona anhu achitaura vachiti mai vane madrama ava vakufollowa futi Ketina nekuti akatuka osi nagurundoro zvinhu zvacho. This is someone achaichitaura izvi guys, ndokubva taona account zveshow yamaitiri yakufollowa Ketina masomera ndokuona zvekare vanhu vachiendera mberi vachitaura vachiti good mura wadzokera kunoita follow zvingaka. This time ukagadzirisana usaite dzungu, idya izi zvako, urambe uchibhadharirwa wifi ezvinongotengerwa mota chaiyo. Ndaizviziva kuti munodzokerana chete. By the way, matukira anoita vabereki vamwe, I think it is good vatambe vese voga vangori 2 ingozi dzega dzega idzi. Kofela anotuka mai vaniwe, haiwa mutsvene wacho ndiani, chero vake mai akapuma uroi 1. Hakuna zvakadaro, wakatukirwa amai munhu akadaro atori muroi. Ukaona munhu achikufamba everyday wozoti ngareita yambechesa again, unenge usina kukwana mupfungwa dzako. Kunenge kuri kuhwandirana vedu ye, ndopa kuzourayana apa, ushamwari hwacho ngahupere. Kofela anofollowa sei iye Keti ari yakamubhuloka, it means Keti unblocked my TTV. Havari vaagadzirisana kanganwai zvenyu, ungagadzirisana nemunhu aitera maex ako achitsvaga manudzi ekuti akunyadzise zvisine kutukirana mwana here. Kana Keti ari akabhuloka maititi ivo havakwanise kumubhuloka, Keti anokwanisa kuva unblocka futi, zvoita sekuti maititi vari kufollowa Keti ivo vasingatozive. Maititi ndiye munhu akapusa manje, akangwarira pamudholo nekutsotsa vanhu chete. She is now following Keti again nekuti atanga kutuka vavengi vake osi naTate. Mura akadzokera kuna Keti ndombaira live chimutuka nekuti matukira akaitwa naKeti munhu onofollowa futi munhu akadaro haazvibude, ndopikana mbuya murata chaiwo. Kana kachipengo kamuchacha kacho, ungakosheze ushamwari nemunhu akabvumburudza status yemwana wako pachaunga kudaro, unenge utori maibenzi. Zvakanaka zvinengei kuita kunyengerera munhu waita haisi klasi yako nekuti wafumurwa kudaro, kuburitsirwa uroi wese maguru, urombo nekutukirwa mwana wako kudaro. Hada, aya kana tichiti Felicitas idzubhurandi chimbuzi chepambare musoroti tine godo pu. Kuita follow munhu aita kupengenura your own parents pajekerere, nyika yese ichiona kudaro. Kuvana memori memaKetina muri kunzwa sei, maipindira dziri dzenyu. Mirei muone she unfollow zvake. Imi munomuziva here Feliwe? Havi vakadzokerana naKeti paushamwari neva. Nemaidzo haiwawo maybe kureva maititi vekumba kwenyu, Keti ndiyaita unblock Feli apa. Mawatches waka Facebook followers ndokuti mudzikame munhu audzirwe zvekuita. Kudzokerana on what grounds naimi, kubvisana kwavakaitirana chimiro ikoko.